Ndichikutambirai zvekare pano padzera re263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kwaama neshamwari, zvinobatsira pandinokasika kumhanya neamwe manews updates unova uchibatsirikana nekumawana pano pathis YouTube channel. Vadikanise kuziva kwamunozviita nyaya dzepanapa ndinoya nadzo ndakadzibatanidza wainchiya nadzo ndakadzibatanidza ndinenge ndichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update kumaruzevha kuri kupisa, kumusha zvaizvezvi kwakutopisa ende kuri kupisa. So da kupai mashoko angaitaurwa navanhu vanga vari kumusha, but da kuti uise nzeve dzako pamwe chete unatsoteresesa nekuti volume apa inogona kuita ishoma nekuti wanga uchitaurira pasi mbichana vanenge vachishikaka zvinge zvichingotyisa kutaura. So wanga uchitaurira pasi, ndinoda kuti uise pfungwa dzako pamwe chete unatsoteerera zvizere. Let's this video. Ama nemakomrades tikuita kunge tikuwavharira panze vasiyei vape shungu dzavari kuda kutaura. Wasiyei vataure zvavari kuda kutaura. Tinobvumira nero murekota. Ini handina changai utorekota. Handina ini Cephas Webster. I declare ini handina kupa mukana wokuti akachauta vaitese vabvise maviews avo avari kuda e2030 asi ivo vangozvitaurawo vachitaurawo. Inini ndauya kumusangano handiti, saka handifaniri kumbunyikidza, handisi munhu uye anonzi 2030 amunangarwa vakudzokerapo ndoya ndoti ya wait, I was 40 for liberation. Kuno vanhu vakasara musango vakafa vasina makuva, handiti vakasara musango vasina makuva, right? Munhu otaura kuti inini ndiri kuda kusvika 2030 iyo government ino bumbiro romutemo ichiti 2 terms zvakwana buda, handiti chatisiri kudira izvozvo inyaya dzecorruption. Nyika ino haisi kutongwa zvakanaka nonyaya yecorruption. President vacho vedu corruption too much. Tenda kochi2 mira rekoda kana uchida kurekoda. Tenda kochi2 ingwai, tenda kochi2 tribalism rusarura ganda kuti mugovernment mazara hama dzavo, vana vavo nana ambuya ana sekuru ndo vazara mugovernment. Isisu hazvisi kutifadza takasunungura nyika, hazvisi kana anokumbotifadza nokuti tino vamwe vatikasiya kwavakafira nyika ino. Nyika ino yakuitwa yofamily, haichisiri ZANU-PF yatikarwira. ZANU-PF was formed in 1963 8 August kuHigh ndomusangano ukatiendesa kuhondo. Basa roZANU-PF ndoro peace, unity, development, kwete kuluta, handiti chandawana inini kuhondo daibedurana nouyu ijawo shamwari zvine zvapana. Isisu topota tichiuya here tichiungana tichishandira family imwe chete, vanhu vese vachifa nonzara, izvozvo touya nepotism iripo yokuti uyu haasi hama yangu uyu hafanire kuwana chigaro mufunga musangano wavhurwa handika hazvisizvo kana pana ada kuteerera nyaya oteerera yake ndozvatiri kuramba izvo. Nyaya yo2030 inini kwandiri inini ndairamba kana zvichiendesa kujeri ngazvindiendese kujeri. Pamberi nokubatana pasino corruption. Inini pangu ndapedza, kana zvichiendesa kujeri ngazvindiendese. Sepai apa ndabvunza kuti pana rinoteerera nyaya here munhu agara kutaura yavari
vari kutaura zvinhu zviri against what hurumende yamunangarwa ine chichandira ndio ine slogan yekuti vapirani ZANU PF ndio zviri makuru right kuti vapirani ZANU PF vadaiwa kuti vapirani zonge vapiwa go ahead neni manje kuti itaise taura izvi ini ndagara ndati declare kudhara kuti bvira tivhare chi Comrade. saka nyaya Chairman. munamato Chairman. basa namadai titungamirire Mwari chose chatichada kuronga Mwari tiite nemazvo tiumbe nyika yedu muzita ramambo Jesu Kristu tingamira nepo tichafamba muzita ramambo Jesu Kristu amen. Next update ividhiyo remuchinda abuda mastreets esocial media. Abuda achita seiko muchinda uyu? Murume uyu abuda iye achitaurawo mashoko anga achitaura mashoko ekuti inini ndaita mutete kuti ndimawedzeredze kana kumatapudza, ndinongomhanya nawo mashoko aya sezvaari kana kuti ndinouya nevidhiyo sezvariri. Handisi rini ndataura nyaya iyi, but ndiye ataura nyaya iyi ende ane ushingi. Aratidza kuti ane ushingi paanga achitaura mashoko aataura, nekuti inini handigoni kubuditsa mashoko iyawo achibva mukanwa mangu. Sekuziva kwamunozviita mhuri yeZimbabwe, ndinofamba nenyaya yechokwadi, nyaya isina nhema mukati, nyaya isina maside effect, nyaya isina kuwedzeredzwa kana kueditirwa mukati. Ndinoposta nyaya iyoyo sezvairi. So ndokumbira kuti share this video kwamani shamwari tiwanze malikes pa this video. Ini sahatirare ndafunga kukusiyai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Munenge musisipo va Emerson Mnangagwa ibvai pachigaro nekuchimbidza maondonganyika neuori neumbavha. Isu vana veZANU PF, vana vemawo veterans neruzhinji rweZimbabwe, zvisinei kuti uyu ndewebato ripi uyu ndewebato ripi, tichinonga shoshe nemuromo. Asi muZimbabwe medu tine zvicherwa. VaChina shamwari dzenyu ndo vari kubva uku, vari kuuya muno vosvika vomora uchi, isu tichitamba nhamo muno. Tinoda kuti zvamuri kutaura zvekuti 2030 muchange muripo kumisa sarudzo dza2028, ndiri kukuudzai kuti muri kunyepa, muri kuzvinyepera nemapersuaders enyu, muri kuzvinyepera. Tiri kukuzivai mese mapersuaders kuti muri kuitira umbavha hwenyu. Tinoda kuti nyika ino ivakwe patsva, itungamirirwe kwete kutongwa. Iko zvino tinoda mutungamiri. Gore rino igore regudo. John Paradza waimba ku National Heroes Echo uchituka general. Waivatukirei? Vanga vakutadzira chii? Tinoda kuti nyika ichivakwa patsva. Iko zvino izviori wanyanyisa migwagwa haina kunaka. Kuzvipatara hakuna kana mishonga. Vanhu vari kuita kukapa, kusungwa nemadhende nemakadhibhokisi muchipatara. Inyika yani yakadaro iyoyo. Tinoda kuti mukuru musiye chigaro. Hatichamiriri zva2028. Taakuda kuti mubve nyika itungamirirwe kwete kutonga. Munhu wese ngaazive kuti nyika inofanirwa kurwirwa newe. Vana vari kutambudzika, vari kuenda kuJoni kunoita magarden boy, vamwe vachidyiwa nemakarwe muna Limpopo. Nekuda kwako Emerson Mnangagwa hatichakudiwi.